Yo, guys, this is so sweet. This is very sweet, guys. You know what? My husband, man. Atsaumiriki, anyimike. And something Rangashida from me, and I wasn't in a good mood to that. But guess what? I went in Yankee. No, baby, just give it to me, Sha. Like, guys, I'm going to go sit teaching there. Then, but my kunyengero kanzi. Ndinokusukira my plates, I'll do all the dishes, ndobika, everything. Like, iwewe, like, just now, ndopedza umba zvaari kuda. Like, guys, unoramba uchiti pakadaro. Ndotorara nakumopera umba, everything. Like, look, guys, now ndarelax ndangozvigarira. Chiri kutobika sadza. Kuti tumatembo, kuti tumaveji, tochikero, dishi ramukona rebhuriro, madishi tawo esato atosokwa dotowacha. Dead. So I'm just relaxing, guys. Chimbo ndichirya muchero, guys. Ndichimborikava, This is sweet, guys. Usweet unongobva pakungoti, like, imagine kungonyengerera sokunzi I know baby kuti right now, like, ukaita zvinhu izvi I know kuti nenda kudisturb zvakawanda, hausina power or strength yekuti uchinosuka maplates, uchinobika, like, energy ka. Yeah. So pane zvine zvinyatsodiwa, like, zvezvo zvine more energy, like, kuti no, this way, so now ndakagara, guys, ndikuenjoya maranjisi angu. You know me, I'm always eating. Inini food. Makupedzere pave. Ndikubika murume wokutanga. Sadza rakupwata ere. You know me, kuti pamatemba ndopedza notsipora. Oh, let me show people zvawakundibikira. So, guys, ndibikira sadza netumatemba. Tichazoisa tumaveji paside, guys, tukofo tokuZimbabwe uti. Murume wangu anocheka muriwa mana. Look, guys, look how thin muriwa wake is. Look. Yo, hey, baba kwangu anocheka muriwa. Hi, baby, a selfie. Oh, ndakaneta, okay. Guys, I'm tired. Let me rest. Gerembozorora, guys, ndichilava ranjisi angu. Kumbo enjoy rest yangu.